izvozvo zvandichisina kana mufaro kana kuti chii. Vanofamba vachitaura vachiti zvone izvozvo zvindovakakonzeresa kuti zvone vana vaite urema wakadai, sekuti unge ndakazviaplaya kuti zvone vana vange vakadai. Nonzi zvone ndiri kuhura kuti zvone vana vaite situation yakadai. Vamwe vanoenda kunofara mapati, inini hazvigoni kuti ndibude, kuti ndiendewo kunofara. Nekuti ndikabuda kunofara pfungwa dzangu dzangofunga vana. Chingamidzai pachirongwa Twice a Mother. Muchirongwa ichi tinotarisa vana amai vari kuchengeta vana vanorarama neurema. Tinoziva isusu kuti kuva amai ibasa, asi rinozova basa rakapetwa kana mai vava kuchengeta mwana anorarama neurema. Vazhinji vevana ava havana zvavanokwanisa kuzviitira, zvose vanenge vachiitirwa naamai. Vamwe vacho havatauri. Nasi uno tiri kudzivara sekwa uko tiri kunosangana naamai vasina mwana mumwe chete asi vaviri vari kurarama neurema. Makadini enyu mama? Tiripo makadiwo. Tiripo hedu. Tiripo. You have a smile, a beautiful smile. Munonzani zita renyu repachitupo uye mune makore mangani? Ini ndinonzi Teresa Dumba. Ndine 33 years. Ko vana mune vana vangani uye mazera avo akakura sei? Ndine vana vaviri. Wekutanga anonzi Ropafadzo Machivenyika, ane 12 years. Gore rino achitosvitsa 13 years. Kozota Emmanuel Machivenyika, ane 6 years. Gore rino achitosvitsa 7 years. Ndivo vana vatoti ane zvavo vari kurarama neurema. Mungatitsanangurire kuti vakaberekwa vakadaro here kuti urema hwakazouya? Chakaitika pavana ava, vana ava handina kuvabereka vakadai, asi problem yavo yakazotanga vakuma 7 months ndo panozotanga kuzooneka kuti zvona vana ava ndo zvavari. Problem yavo ndei? Ana chiremba vakati urwere hunozosvika pakuti vave vachirarama neurema ndeupi? Vana ava pendakaenda kuna chiremba, vana ava kanzi vane CP. Ndio problem yakataurwa nachiremba. Chiremba havana kuti chinokonzerwa nei? Chiremba havana kunditsanangurira zvangu kuti zvinokonzerwa nei. Tikuona isusu kuti makabereka Ropafadzo. Mabereka Ropafadzo mva mazobereka Emmanuel. Ropafadzo mamubereka mati ane 7 months ndo paakaita dambudziko iroro rekuti akanzi ane CP. Muchibva mazobereka futi Emmanuel. Murume veukama vakazvitambira sei? Ipapa ini ndakangozvigamuchira kuti zvoni ndo zvandapiwa naMwari, asi veukama ndo vari kuita sei vanonga vachitaura. Takatombosvika panguva yekutoti zvine murume, ndikasvika ndikaudzwa mashoko kunzi zvoni ndio uri kukonzeresa zvobva kumusha kwenyu, ndio uri kukonzeresa kuti vana vangu vave zvakadai sowa. Asi nekuda kwokuti zvoni ndiri amai, ndakambofunga kutakura bhegi kuti ndiende kumba kwedu, ndikaona pasina zvazvinobatsira, ndakangoramba ndangoshingira nanhasi ndiri pano. Iko zvinezvi baba vakazozvigamuchira here kuti icondition inowanikwa? Hongu wakazvigamuchira kuti zvoni zvinowanikwa. Vakatoenda kuchikoro vakatora degree racho redisability rekuti zvoni vazomira vachitarisa vana vanorarama neurema through vana vavo. Iko zvinezvi vane kubasa kwavari kuenda here? Mutanzwa muchitaura kuti ivo zvinezvi vane degree iroro rinobata kuvana vane disability? Iko zvino hapana kwavari kukwanisa kuenda kubasa, havasati vawana basa. Vana vanoenda kuchikoro here? Kwete, vana hapana anoenda kuchikoro. Indava tikuona kuti maages avo matomwe akutena 7 umwe ane 12 sei vasiri kuenda kuchikoro?
nhau iripo ndeyekuti zvone baba hawakwanisirwa vasi kuenda kubasa, hapana chikwanisirwa, hatina mari yekuti vana ava vaende kuchikoro. Nekuti inini ndinoraramawo nekungotengesa mazai, ndofamba chitengesa mazai kuti tiwanewo kuti vana ava vagodya, ndiyo mari ndinokwanisa. Asi yekuti zvone vanawo vaende kuchikoro handikwanisi, handiiwani. Tinoona isusu kuti patinoendesa vana kuchikoro tichitire mangwana ravo ruzuva rakajeka. Zvino iko zvino izvi imimi mune vana panopamba, mune here zvamunoona kuti kumberi uku zvichida vana vangu upenyu hunokwanisa kuchinja? Hongu, vana ava vakakwanisa kuenda kuchikoro, senini mubereki ndinowanawo nguva yekuti zvone ndikwanise kuti sei ndikaswera ndisinawo pamba vana ava ndinokwanisa kuzvishandirawo, kutsvagawo mabhindauko ekuti zvone vana ava vaite sei vave vakajeka. Uyezve vana vakaikwanisa kuenda kuchikoro, senge mudiki uyu anonzi Emmanuel tinotarisire kuti zvone anokwanisa kuwasa muwani mangwana, nekuti kuchikoro vanenge vachidzidziswa mabasa akasiyana siyana, mabasa emaoko. Iye anoshandisa hake makombo, anogona bhora, anoda zvofarira kutamba bhora. Kana foni chaiyo anogona kushandisa laptop, anogona kuishandisa nemakombo ake. Saka ndinotoona kuti zvone mwana uyu ari intelligent. Even ropafadzo chirungu muTV umu anotochinzwa, kana mudiki wacho anotonzwa chirungu. Asi nayo kuti zvone mari yekuti tikwanise kuti aende kuchikoro ndopasina. Tinokutendai nekutandadzana nesu muchirongwa Twice a Mother. Nhasi uno tiri kutaura namai vari kuchengeta kwete mwana mumwe chete asi vaviri vari kurarama neurema. Ngatisanganei muchikamu chinotevera. Step into the People's Own Savings Bank and experience world-class banking. We are a financial powerhouse that has stood the test of time. For over a century, we have championed financial inclusion in Zimbabwe. Our innovative products and services include transactional accounts, savings accounts, mortgage finance, personal loans, express loans, microfinance, corporate banking facilities, investment banking, SME banking, agribusiness banking, esteemed private banking, international banking and international money transfers. We cater for the unique banking requirements of ordinary people, kids, youth, pensioners, salaried individuals, farmers, the informal sector, SMEs, clubs, churches, and large companies. Our bank has a wide branch agent and merchant network, complemented by robust digital platforms such as mobile banking, internet banking, mobile app, and POS to give our customers convenience and a better banking experience. A proudly low-cost homegrown bank with a deep heritage in financial matters. We have evolved over time. We understand your needs and we remain geared to serve you because the People's Own Savings Bank is for all walks of life. POSB. Simply possible. POSB is a member of the Deposit Protection Scheme. Tinokutendai nekuramba muchitandadzana nesu muchirongwa Twice a Mother. Uko nhasi tina mai varopafadzo ava vari kuchengeta vana vaviri vanorarama neurema. Muchikamu chapfuura vanga vachitaura nyaya yekuti vangafara kana vana vavo vakakwanisa kuwana chikoro, nekuti vanoratidza kuti vana vanokwanisa kuziya zvavanoita vakakwanisa kuenda kuchikoro, zvokuti umwe wacho anokwanisa kushandisa laptop nemakumbo uye anofarira kukava bhora. Taona isusu kuti mune vana vaviri vamuri kuchengeta. Vana ava mungatitaurire kuti chii chavanokwanisa kuzviitira vega kana kuti zvii imimi zvamunovaitira? Pavana vangu ava vaviri Ropafadzo naEmmanuel hapana kana one chavanokwanisa kuita. Inini ndinotowasimudza ndovagezisa. Kutoileti vanotoitira mumapamba. Havagoni kudya vega, havagoni kufamba, havagoni kutaura. Saka zvese ndinotomira ndini kutozviita, kuvaitira zvese because hapana chavanokwanisa kuita. Senge Ropafadzo ukamusiya pakagara ipapo
ndo panongoswera kagara, haagoni kumuvha achienda kumwe. Asi Emmanuel ukangomusiya pa anogweshawo achiendawo kune vamwe vachinotamba. Vatori nevamwe vana vavanotamba navo. Gongo. Munharaunda mune vamwe vana vanoyazotamba navo. Gongo. Saka imi munoziva sei kuti iko zvino izvi zvichida mwana ane nzara kana kuti ndakufana kumupa, vanokomuniketa sei nemimi? Mudiki uyu anotaura nemasaini. Handina kumudzidzisa asi angosvitango ega. Kana ane nzara anouya achindikwenya achipa saini kuti ndine nzara. Kana achirwara pangawa musoro pangawa pai, kana akuwara panze anotouya achitondiratidza chironda kana kuti ndiri kunzwa musoro kana papi pari kurwadza, anokwanisa kutaura nemasaini. Asi ropafadzo kuti ndizoti ane nzara anongochema. Ndofanira zoti mwana wangu ane nzara. Pane here vamunoti mimi vanondibatsira pavana ava zvichida ndibaba vacho mukugezesa imomo, mukusimudza, mukufidha, kana umwe munhu anokubatsirai pavana? Hongu varipo. Pana baba vacho vanondibatsira kana ndabudawo kunotengesa. Mwana akakanganisa pamba vanobvisa, vanogezesa mwana, vanotora chikafu, vanopa mwana chikafu. Kozoita ndine vana vasesa vangu ndogara futi navo vakashaya 2. Saka kana ndisipo anovafidha, anovaita sei, anokwanisa kubvisawo pamba. Kozoita amai guru vanondibatsira pakuti ndikabuda seizvozvo ndabuda makuseni panga pasina munhu, saka amai guru ndo vanokwanisa kusara nevana panapa, ndo vanondibatsira vana ivavo. Tinoona isusu kuti panorwara munhu vanhu vanoedza zvese kuchipatara kupi. Imimi vana vadai mungati here pane kumwe kwatakamboenda, mwana wekutanga auya onzi ane dambudziko iri, wechi2 ouya ane dambudziko iri. Mune here kumwe kwamakamboenda? Hongu pane mwana wekutanga ndakamboenda, ndikamboenda kuchipatara, ndaona ndikaenda kuma exercise, handina kuona chakachinja. Vatazofambawo semhuri tichida kunzwa kuti zvone chii chiri kukonzeresa. Vanhu kwendaingofamba kwese vaingoti zvone pane munhu ari kushereketa pavana venyu, shayisana. Saka ndonya iripo ipapapo. Asi ndakangozvigamuchira kuti zvonika kana zvisina kuchinja pavana waka ari kuzviita ameno naMwari wake. Ini ndakazvigamuchira ndikati Mwari ndo zvavandipa, zvakawanda handichisinei nazvo, ndangonamata Mwari chete. Tinoona isusu kuti mune vana vane condition yamati CP. Mune kwamunomboendawo here imi kwekuti makanozvoonawo kutoti ndaifunga kuti idambudziko rangu ndega, asi manosanganawo nevamwe vane dambudziko rimwe chete sairoro rine vana venyu? Hongu ndaienda kuCRU kuHarare Hospital kuma exercise, ndo kwendakasvika ndikaonawo masituation, ndikatoona kuti wangu atori nanewo pane chii, ndikazvigamuchira ndikazvisimbisawo kuti zvoneka ndo zvipo zvotapiwa nani naMwari. Mungati here imimi pane pamwe pokuti munombosangana vana amai mune dambudziko rakadai so zvichida mukusimbisana, kana kuti kuma exercise pane here kwamunombosangana imimi mune vana vane matambudziko akafanana? Ndaimboenda kuCRU ndichina ropafadzo, asi pendakazoita wechi2 handichakwanisi kuenda, handina chekufambisa chekuti zvone ndingaenda nevana tonosangana tichikurudzirana. Upenyu hwangu ndave upenyu hwekugara pamba, handikwanisi kufamba nekuti zvone wavana 2 uyezve vakura, handichakwanisa kuita sefamba ndakavabereka. Chii chamungati mimi chinokwanisa kukurerutsirai muupenyu hwenyu kana kuti mumagariro enyu nekuchengeta kwamuri kuita vana vaviri vari kurarama neurema? Chindingakwanisa nekutoti vana vangu awakawa havachadi mumakombi, because vanhu mumakombi vanoita vanosema situation yakadai. Chendinotokumbira, chendinotoshuwira kuti zvonika ndito free, ndinzwe comfortable kuti kufamba nevana vangu, nekuti izvozvo hapana kwendingasimuka kuenda.
ndichivatakura ndichienda navo kana kupa handichisina kana mufaro. Saka ndachikumbirawo kuti zvoni tikakwanisa kuwanawo chekufambisa kuti kwose kwendinofunga kuenda ndinokwanisa kuendawo nevana vangu vachionawo vamwe vavo vasafunga kuti ndivo vega vane situation yakadai. Chekufambisa kunge uche hongu kuti pamwe mukaona munhu wekuti anokubatsirai kuvapusha muchienda kuuche. Pamaimboenda imimi naRopa maifamba naye sei? Maimubereka here? Maiita sei? Pendaimboenda naRopa Fatso ndaimubereka ndichienda naye, asi anga achiriwo mudiki zvekuma 7 months, zvekuma 7 years ndaimubereka, 10 years ndaitomubereka, but zvanga zvakuzondikurira. Mataura imimi kuti dzimwe nguva mumakombi munonetsa kukwira nevana. Mungati here pane mamwe mashoko anotaurwa nevanhu ekuti munoti mukazvifunga moti asi munhu aiti ndaizvidawo here kuve nevana vakadai? Hongu magariro etakaita pano vanotowanzobuditsa mashoko zvemumusha ndewe pamusha panapa, hama dzemurume ndo vanofamba vachitaura zvakafanana izvezvi zvandichisina kana mufaro kana kuti chii, nekuda kwemasituation anonga achitaurwa nemunhu. Unosvika kuti zvoni munhu uyu mashoko ari kutaura abva kupi. Vanofamba vachitaura vachiti zvoni izvezvi zvindovakakonzeresa kuti zvoni vana vaite urema wakadai, sekuti unge ndakazviaplaya kuti zvoni vana vange vakadai. Nonzi zvoni ndiri kuhura kuti zvoni vana vaite situation yakadai. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Nhasi unowu tina mai vaRopa Fatso ava vari kuchengeta vana vaviri vari kurarama neurema. Tinoona kuti kutochengeta vana ivava mutoro, asiwo mashoko atinozotaura isusu vemunharaunda vehukama, mamwe acho anonosvikobaya pamwoyo. Ngatisanganei zvakare muchikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Nokutendai nekutandadzana nesu muchirongwa Twice a Mother, muchirongwa matinotarisa matambudziko ari kusanganikwa nawo nanaamai vari kuchengeta vana vanorarama neurema. Vazhinji vevana ava havana zvavanokwanisa kuti kuzviitira. Muchikamu chapfuura mai vaRopa vatinavo nhasi avo vari kuchengeta vana vaviri vanorarama neurema vataura kurwadza kunoita mamwe mashoko anotaurwa nevanhu, uye vataura kuti hakuna munhu angamboda kana kuaplaya kuti abereke mwana anorarama neurema. Mungatitsanangurirei kuti zuva renyu rakamira sei? Ndinomuka na 6 o'clock ma to 6 na quarter to 6 ndomuka ndoita duty. Ndapedza ita duty ndakutora vana vangu ndakuvagezesa vasati vadya porridge. Vachingopedza kudya porridge ndobva vachipedza kugeza ndobva ndavapa porridge. Wapedza kudya porridge vana vakutogara zvavo vakuona TV. Ndakutora hembe dzavo ndakuacha ndakuchaira mumba ndikapedza 8 o'clock ndoisa mazai yangu pamoto. Ndaisa mazai yangu pamoto ndopinda mushawa ndogeza ndobuda nebasa rangu ndonotengesa. Vana vosara zvavo pano ndokasira kudzoka ndikabuda ndonotengesa ndodzoka zvangu ndobikira vana vangu chikafu chemasikati ndopa vana vangu ndoswera nawo. Dzakuma 4 ndobuda futi nemazai yangu ndobhilisa mazai yangu na 3 4 o'clock ndobuda ndonotengesa ndodzoka kuma 6 ndobikira vana. Ndapedza kubikira vana ndakutora hembe dzangu wakapfeka dzaswera wakapfeka ndowacha. Ndawacha ndodzoka ndoaina hembe dzavo dzamawacha kuseni dziya. Ndawacha kuseni ndoainira vana vangu hembe
aina hembe ndinotengesa futi nenzungu. Kana dzichida umenywa ndomenya nzungu dzangu, ndikapedza umenya nzungu ndokanga nzungu. Saka ndongoti zuwa rese mazuva ose ndinorara na 12 o'clock. Temudzi ndinorara ndichimuka na 6:30. Ndeapi matambudziko amungati imimi muri kusangana nawo nekuda kwekuti muri kuchengeta vana vaviri vanorarama neurema? Matambudziko endiri kusangana nawo ndekuti vana ava havakwanisi kuenda kuchikoro. Havasi kwanisa kuenda kuchikoro, havakwanisi kudya, havakwanisi kudya vega, havakwanisi kuzvigezesa. Saka inini ndinotovagezesa, ndinotovafidha chikafu, zvese ndinotovaitira. Saka matambudziko endinosangana nawo ndekuti kana even kufamba pendasangana nevana ava ndaikwanisa kushanyirwa hama dzangu, kana kukwanisa kutoti regedze ndipinde mutauni, kana kuendawo kana kupi kana kumariro cheko handichakwanisi. Zvinoita kunge usingakwanisi kubatsirana nevamwe nekuda kwesituation yakadai so. Vamwe vanoenda kunofara mapati, inini hazvigoni kuti ndibude kuti ndiendewo kunofara, nekuti ndikabuda kunofara pfungwa dzangu dzangofunga vana, kuti vana vangu vari papi, vana vangu vari kuita sei, inini ndiri kufara kuvana vangu. Mimi muchiti ndimi munosimudza vana muchigezesa nekuti havana zvimwe zvavanokwanisa kuzviitira. Zvine here dambudziko razviri kukupa imi? Hongu, zviripo matambudziko endiri kusangana nawo. Matambudziko endiri kusangana nawo ekusumudza vana vakura kudai so. Ndinorwara nemusana. Musana wangu unondirwadza. Ndonzwa chest yangu kuita se kurwadza. Dzimwe nguva ndinotomboudza mai guru kuti Veronica ine nyama dzangu dzakaneta. Handisi kuzoti papi pari kurwadza, asi ndonzwa ndiri kurwara. Saka ndo matambudziko endiri kusangana nawo maererano nekuchengeta vana vakura kudai so. Tinoona isusu kuti vanhu vanoti mwana ndewe community. Panoberekwa mwana vanhu vanoti makorokoto, mai vanzodera vachiti ndeedu tese, zvichira kuti mwana ndewedu tese. Mungati here imimi community ine mabatsiriro ainokuitai pavana venyu? Ndinganyeba. Hapana kana anombokwanisa kundibatsirawo pavana, ndinozvionera ndega. Community ndinganyeba hapana. Hapana. Mataura imimi kuti munotengesa. Kutengesa uko mune makagara panzvimbo imwe chete here? Mune pamunotengesera here? Munosvambisa sei? Inini kutengesa kwandinoita, ndinofamba ndichitengesa, ndinotenderera kuwadzana yese ndichitengesa. Ndikaona zvapera kana kuti zvakupera ndochidzokera kupi? Kumba kumhanyira vana. Handina pekuti zvoni ndakagara ndichitengesa, ndinotofamba ndichitengesa kusvika ndadzokera kumba nachingofamba. Mukutengesa umu ndizvo here zvekuti mungati imimi ndo basa ramaida kuita, kuti mune zvimwewo zvamunoda kuita asi nekuda kwesituation hamusi kukwanisa kuzviita izvozvo? Kutengesa mazai haisiwo zvandaishuwira, zvandinoshuwira. Kutengesa nekuda kwesituation, kuti baba vakagara, mhuri inofane nzara, vana vada kupfeka mapambasi, vana vada sipo yekuachirwa mahembe dzavo. Dzimwe nguva ndinotoshaya mari kutenga mapambasi, saka ndinotovapfekedza manepkin kuti zvoni, because havagoni kutaura kuti toenda kutoileti kana kuti sei, vanozviitira ipapa. Saka imba yese inototota. Saka ndinotovawachira, ndotomanepi wavo panovo ndichivawachira vana. Saka inini ndinoshuwirawo muupenyu hwangu kuti ndikakwanisa kuita project rekuchengeta huku, I think kuti ndokwanisawo kuti zvone vana vangu vagorarama upenyu huri nani, nekuti ndinotoda mabasa emaoko ekuzviitira. Handidi kuramba ndakagara. Taona kuti mimi mune mwana musikana ane matari kutena 13 this year. Vasikana tinoziva kuti vasikana mukukura vanoita machanges anouya, vamwe vanotanga kugeza. Iye mwana uyu aakugeza here, uye kana akugeza muri kushandisei? Ropafadzo ari kutena 13 this year. Apa hana yangu itori mumaoko,
kuti zvoni mwana akatanga kugeza ndinozviita sei, nekuti handisati ndambosanganzana zvakadai, so zvakuda kutotanga handizivi kuti ndichazvigamuchira sei, ndichazviita sei, ndichakwanisa kumuhendla seiko kana mwana akuenda kuperiod. Handikwanisi, handizivi kuti zvichamira sei, nekuti nyaya yekuti mwana akura amachuwaka anofanira kuzvionera ega kuti zvoni regedze ndidai so. Manje kana ndakukwanisa kuitira mwana ndiri kuona pakandiomera. Chii chamungati imimi dai zvikakwanisa kuita sezvizvi ndinokwanisa kurerukirwa? Mumashure mambotaura kuti dai vana vakwanisa kuenda kuchikoro, zvichida munokwanisa kufamba muchiramba muchiita mabhinda kwenyu. Ndezvipi zvamungati kune vakateerera ndikakwanisa kuwana zvakadai upenyu hwangu hunokwanisa kureruka? Chandingakwanisa kukumbirawo mhuri yeZimbabwe ndechekuti zvoni vana vakakwanisa kuenda kuchikoro zvakafanana naropafadzo anokwanisa kudzidziswa kuchikoro kuti kana nguva yakwana unodaiso anokwanisa kuzvizivira. Kana ari pamba hapana madzidzisire endingakwanisa kumuita. Kana kuti zvoni ndikakwanisa futi vana vakakwanisa kuenda kuchikoro ndinokwanisa kutsvagawo mabhinda uko endingakwanisa kuitawo kuti zvoni vana vangu vakwanise ndikwanise kuzvirerukirawo kuti zvonika ndikwanise kutengera vana vangu mapedzi, sipo chaiyo yekuachisa, nekuti vana vangu vanoda sipo. Hazvigoni kugara mumba musina sipo nekuda kwesituation yendinayo. Nenhau yekuti zvoni vana vangu vakwanisa kuwana mawheelchair, ndinokwanisa kunosanganawo nevamwe vari musituation yandinayo. Vana avo vakakwanisa kuendawo tikaswera tiriko tichidzidzisana tichipanana mazano, nekuti kana ndiri pamba handikwanisi kuziva kuti zvoni mwana uyu anoda batsirwa sei, asi tikasangana vamwe vane ruzivo rwendisina inini zvinokwanisa kundibatsirawo inini. Tinoda kukutendai nekutandadzana nesu muchirongwa Twice a Mother. Muchirongwa umu matinotarisa kunyanya vana amai vari kuchengeta vana vanorarama nehurema. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Ngatisanganei zvakare svondo rinouya.